Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano ndapota musakanganwewo kusubscribe nekulaika vhidhiyo rino. Muimbi mukuru uyo aita mukurumbira munguva pfupi iyi, Chill Master, agovera shoko rinobva pasi pemwoyo wake nhasi, achiratidza kuti aita tsaona yemotokari kuHopley muHarare iyo yauraya munhu. Nekusuwa kukuru uye kuzvidemba, aratidza kusurovara kwake kune munhu uyu afa mushure mekunge amutsika nemotokari. Chill Master abvuma mhosva yake yakazara yechiitiko ichi uye ari mumaoko emapurisa panguva yekuferefeta ino. Nekuda kwekuremekedza mhuri iri kuchema uye malegal process, Chill Master ati for now haasi kupa macomments panyaya iyi, achikumbira kuti ruzhinji rwupe privacy kune vashayikirwa. Chill Master atenda vateveri vake nekunzwisisa kwavo pachikumbiro chake ichi, achiti he is going to do the right thing. Ndinoti rest in peace kune uyo ashayika, ndichipawo urombo kuna Chill Master pane zvaasangana nazvo izvi. Ndichazivisa zvichatevera.